ndakatora mwana ndobva ndamurarisa ndobva ndapfika kaboxer short ndobva ndabuda panze ndatarira time ndobva ndaona iri 10 minutes to 12 ndobva ndabuda panze ndakasvika ndakamira pamuseri pemba iri padhuze pamatoilet ndakamira zve 2 minutes ndobva ndati kuti ambo yava vaenda kumunda uko kunozvibatsira havana toilet rege ndinotarira patoilet kuti kune dho here rakavharwa ndakasvika ndakatarisa ndakaona mamwe madho ese 2 akavhurika 1 iri kumapeto ndo rakavharika asi rikuratidza kuti mune munhu ndobva ndasuduruka ndobva ndanonomira panga ndakamira pari ndakamira ipapo ndakamira dzinenge another 2 minutes ndobva ndaona murume ari kubuda imomo nebhurumu mutoilet imomo ndobva ndanoisa mutoilet yevarume ndokubva abva ipapo ndobva ndaomba kwake ine ndobva ndadzokera paini ndokusvika paindikuona mutoilet mune light kuratidza kuti mune munhu ndakasuduruka 2 meters 1 and a half to 2 meters ndobva ndamira ndobva ndaona mabuda adzimai vangu mabuda adzimai vangu manje uyu murume abuda aidi aenda kumba kwake. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Chamaranzu chikomba chemukadzi wangu abva kumbiri kushamba kuashishiri kwababa mavaro vapana pindura pawanzi chikomba chemukadzi wangu pindura pamusoro emambo pamusoro edare kwete handisi chikomba chemudzimai wake uri chii tiri vagarisana Mzee mwana mwana amai mbefu simba kune mwana musati mataura amai uyapoka nanzanzi chikomba tiri vagarisana amai makateerera mumashitaura hanzi achanza chikomba changu aiwa vasi chikomba changu usei mashoko iwaya tiri vagarisana munhu vamubvunza ndikubvunza vazvitora kuti baba pane maonero akaita pane muono wakaita tauraiti pamusoro edanga yakanga iri sandi tabva kubhora kana vachitaura ngavazivi kuti ndiani ava ndiani wenya murume wangu saka muita ngaitira kuti tazokangana kuti paugarisana mukuvazoti ndiani wakanga uri musi wesandi tabva kubhora saka baba vako yazvekumahafu 10 vazvekumahafu 10 ndanga ndambonyora mameseji andakanda ndambonyoreresa dzemanheru ndobva ndati ndobva vatopakura vega chikafu ndobva vatoti ndobva vaya kunorara vambonichedza ndisina kuvadaira vaya kunorara saka ini ndaona kuti varara havana zvavataura kuda kumameseji aina ndati angatitandarei ndobva vati hansi kutandara neunoti ndakakutsamwira vandangoti haura chinhu ndakameshangisa mwana wangu achinorara ndabva ndasenamurarisa chiine dumbu noti aipenya rashi yake yainayo ndobva ndaenda kutoilet ndakasvika ndobva ndatoti yanga isingashandi patoilet acho yayo ndokutora mvura yangu inoflashisa ndokupinda mutoilet ndondavhara dhoo ndakatanguva ndimo mutoilet imomo yezvandaida kuita ndichinobuda ndakasangana nemurume wangu pato achinditi ndiani abuda mutoilet ndobva ndati handisi kuziva zvakanzi mataona abuda mutoilet anga achidei ndobva ndati avashedzi vazvida izvi ndakaenda kunoshedzwa apa ndobva vasvika ndobva vanzi kwewa pamutoilet mamunekadzi wangu wanga uchidei ndobva ati andira kubuda mutoilet
ndarichitora bhumu padhoo zvakanzi aiwa ava vakatora dhoo repanze zvakanzi aiwa wabuda mutoileti saka vakabva vabatwa kola vanasora zvokunetsana newe taura chokwadi chako vakuhamba manipati aiwa tinga tichitaurirana ini ndatora bhumu mutoileti ndovashedza vanhu vavakashedza ini ndandiri mutoileti yekumapeto matoileti aya yakavakwa main door 1 but mukati mune madhoo 3 Amai, dzokeredza iwo. Papa kutanga. Ai, atore mama kwazosumuka. Manetsana makazona mujitweni. Mimi ndapenda kunaragira ndira tomwenda ku toilet. Ndipanda ku toilet nona takura mvura yangu yada kunofurashisa ku toilet imomo. Ndokuti namkanisha zvandaita ndatopedza ndatovhura door ndasangana bando padwa achindibvunza kuti ndiani abuda mu toilet. Ndopandati andirakuona munhu abuda mu toilet. Vakati mataona abuda mu toilet angachitsvagichi. Ndopandati vachidziva zvidairire kuti ndasina mataona mu toilet. Ndopakanoshedzwa ndopakasvika. Ndovabvunza kuti kwabuda mu toilet mame mukadzi wangu wangu achitsvage chii. Akati kana kubuda mu toilet natora bhumu padhoo apa. Ndaitongodza dore panze. Mataona ita zvoti tiwirirane. Wabuda mu toilet mame mukadzi wangu. Vabatwa kwa tamza vakakuhamba muntu pakati ava tinataurana. Ndatora bhumu pai mu toilet. Vakazaseka anaenda toilet. Baba wenya vakazaseka anaenda toilet. Handisi. Amai. Ati munguti makabva kubhora muri masapota kubhora ke ndinongoenda handiti ndiona kukuza ndi saka apa muri kusapota bhora iri handiti ndomamuri handiti ndikusapota bhora iri ndo timu yamuri kusapota iya muri isapota toilet mupinda mutoilet mataurikuba ketachinguva ndiriyo yezvandaita ndasima mudumbu but inyaya kuti andira kuerenga kuti maminesi mangani nokuti ndichibuda kumanda tisa kuti taimu yanga iri nguvayo ndikutara nguva yekupinda ndichita zvandaita muzvambudza wakatora nguva yekuteri timubudza pamusoro yeda savhiringika akatora nguva yakadiya kuteri ndopangada kuti ndigone kupasanoredza sei matichikomba musvikapesa ndinokutendai nhau yakaitika ndekuti ndakanga ndakarara mwana akachema usiku achema usiku ndakatondimutsa ndakarara ndokubva ndamuka ndotora mwana ona mai vakava ndobva ndatanga kunyararidza mwana ndichinyaradza mwana akaramba kunyarara ndobva ndati saka mbuya vanogona kuenda kutoilet mwana manje kuti ndibude naye kuri kutonhora zvadaro ndakatora mwana ndobva ndamurarisa ndobva ndapfeka kaboxer short ndobva ndabuda panze ndatarira time ndobva ndaona iri 10 minutes to 12 ndobva ndabuda panze ndakasvika ndakamira pamuseri pemba iri padhuze namatoilet ndakamira zve 2 minutes ndobva ndati kuti ambuya ava vaenda kumunda kunozvibatsira vanoenda kutoilet rege ndinotarira patoilet kuti kune dhoo here rakavharwa ndakasvika ndakatarisa ndakaona mamwe madhoo ese 2 akavhurika 1 rekumapeto ndo rakavharika asi rikuratidza kuti mune munhu ndobva ndasuduruka ndobva ndanonomira panga ndakamira paya ndakamira ipapo ndakamira dzinenge another 2 minutes ndobva ndaona murume ari kubuda imomo nebhurumu mutoilet imomo ndobva inoyoresa mutoilet yevarume ndokubva abva ipapo ndobva inaumba kwake ini ndobva ndadzokera pai ndokusvika pai ndikuona mutoilet mune light kuratidza kuti mune munhu ndakasuduruka 2 meters 1.5 to 2 meters ndikuranira ndobva mabuda adzimai vangu mabuda adzimai vangu manje uyu murume abuda idi aenda kumba kwake ndobva adzimai ndavabvunza kuti ko mataona ari kudeiko mutoilet mawabuda zvakanzi aiwa mataona nasikana nemutoilet ndobva ndati vati ende munomudaidza ndobva ndanonono apadhuze futi nepatoilet pangu kana munokera ndobva auya ndobva ndakamubvunza kuti ko uri kubuda mutoilet mune mudzimai zviri kufamba sekuye zvematoilet andevakadzi uri kubuda nebhurumu bhurumu rawakabata racho uri kubuda naro kwedza toilet yevarume kuvarume kwacho kune bhurumu reikoko umbohupo hwaruda kuedza kuuraya apa wokuti uri kutakura bhurumu kutoilet yemadzimai uchiendesa kune rimwe bhurumu kutoilet yevarume ende havagese matoilet ndopandakazomurova mba makati sorry ndinetaure chokwadi sure bhurumu ndaritora mutoilet ndobva ndati alright chimira wakadaro ndakadaidza
vanotongana sabhuku makadima ndobva vauya ndobva ndati ndiri kumbira kutaura nyaya yangu ndobva ndataura zvese semutauro wandaita uyoyo ndobva abvunziwa mataona kuti ko zviri kutaura akunyeperere zvakanzi haana kunyepa ndobva ndati mataona ndafara ndakusunungura kuti uchienda zvakokumba nenyaya yekuti vanzwa mangwana vo vanondidi vanondibatsira ndauya navo uyai ondimuripo zvakanakira kuchikorera nyaya iri padhuze madetails ayo mazhinji hatizoada kuti mhosva ndingaita se nakuura zvino ukaramba uchiteteredza tozviti amai akutoda bhora nyowani dhara vasuda azvinoona tipe taura chizwe nyama iwo hautapedza wapedza awe asi muno chokwadi baba wakatishema wakati wewe muntu wenyaya yangu iri panapa maonero andaita ndobva watsanangura maonero awakaita ndobva wapedza kutsanangura ndobva tabvunza mataona kuti ichokwadi here tikutsanangurwa nababa kuti wakuonai kuti buda muterere wakadzi wakabata kanzi hongu ichokwadi amai ndada kudzora kuna amai handi mazvinhu ese kutaura namai saka pamukupokana kupokana pakuti ini panga ndiri mukati handira kuziva zvaitika panze hanzino murumo ndivativa muruti handinoziva ndakabuda naro mutoilet mamamuri ndovakadzi rume akabuda negurumu mutoilet yevarume muno gurumu rayo mutoilet mune paseji irimo amai ndiri kuudza kuti mimi vakapusa steri ndomafungirangu uyo aitsvagei right 12 midnight aitsvagei mutoilet yevakadzi yevarume sina kuzara haina vanhu pamwe pacho nopakuunza kufunga tisazvinyadzisi aitsvagei iyo naishamai waitsvagei mutoilet yevakadzi uchisiya yevarume akarudzwa kuti ndaida kutora gurumu pamusoro wemambo pamusoro wedare nofunga chakaitika ndechekuti matoilet etinoshandisa isusu ndemasoakaway saka ini nofunga pangu panenge pane 15 meters kuuya patoilet saka masoakaway aya anoita time yekuzara mvura ikazara inodzika mukati mvura inogezwa iyai zvekuti kana even uchiida kushandisa toilet hauna kompo unokwanisa kuita sei unokwanisa kumira saka zvakaitika ndezvekuti inini ndichienda mutoilet muyemu ndakaona mvura yashuwa kanga yakazara mumatoilet ese mumatoilet mevarume asi ndichienda kutoilet pamba ine bhurumu rakanga riri pamusuwo madhoa yaipo maviri rakangoti rimwe apa rimwe apa ndobva ndati oright zvandakuchiita apo chirega nditore bhurumu kuti ndikwanise kushandisa toilet ndobva ndatora bhurumu mabva ndashandisa bhurumu ndashandisa toilet ndokudzokera kumba ndadzokera kumba ndofunga ndakangoita 2 minutes ndakabva ndanzwa noku padhoa ndanzwa noku padhoa chapupu icho wachinzwa chamaya chamaya chapupu wachinzwa ngapi zvavataura wachinzwa ndazvinzwa wakavaona here usiku amaya wakavaona here ndakavaona zvavataura wachinzwa ndazvinzwa pane zvaunotapudza pamusoro wedare chakaitika ndechekuti vanhu vakatanga kusvika pachiitiko ichi pane zvaunotapudza here zviripo zvekuti amai ava pavakauya vakatumirwa munhu akatanga kusvika pachiitiko ichi ndamai vanonzi mai waiti varipo panapa namai gwenza havana kuuya ndo vanhu vakatanga kuona chiitiko chakaitika inini ndauya ndichibva kumba murume uyo achindibvunza mataona hurume andaona uchinosiyawo kuti ndasvika paari wanga uchishandisa chii ndakamuti mudadisi kwakanaka here zvikanzi hongu kwakanaka ndichinosvika paari zvikanzi oright chiwa ndaradzi chaipo pawaita se watora bhurumu shuwa ndakasvika paakanga ari time ndaenda kunosvika paakanga akabva ndibata hembe ndibva ndimonya hembe ndibva ndakapindura zvibhakera ndikati nai mudadisi saka wandidadzira kuti undirove here saka iye akabva avhara dhoo pane dhoo riripo akabva avhara dhoo zvikanzi hauchabudi kusvika vanhu avaita se vauya akabva atuma mai gwenzi kudaidza mai gundura namai kaseke ndingambobvunzawo vanhu vari muno nai marume ndabatwa kola ini ndabatwa kola
chandikubatirwa nani kuziva munhu wakatanga kundidhinda murume ndinosera munhu ari kundidhinda auite simba kuti asi munhu akundirwa pandinanda notadza audzorere nyange zvikurirwa uyu sei asina kudzorera ndaikuwandire mubvunzo yako sei usina kudzorera wakatyere murume kuti anokurova nokuti hauna chawatadzi pamusoro wedare ndikangoti mabatiro akandiita handina kumbotarisira kuti nyaya iyo orati wazonoti warowa andiro akaramba achindirova zvekuti ndakashaya kana nguva yekuti ndiite kana even power iwe nyaka uno mukadzi here ndine mukadzi dai uyo ari kunongedzera kuti wakatora mukadzi wake wakamuona sokuona kwaakakuita iwewe 12 midnight nomukadzi wako iwewe waifunga kuti kudii pamusoro wedare ndinogona kufunga saizvozvo asi waifunga kuti chii chaitika ndinofunga kuti vari kudanana saka iwe uri mudare unofungei ndopandiri kuti pamusoro wedare wandipa ansa yawandipa munhu waifuona zvinoti amudare tinofungewo tatonga nyaya ndosaka takaungana pano takaungana naamai kwete imini imi yenyu taibva mai nhasi amusutaura tikuda vamwe vanyowani nai munonose komana asichikombe sema tichikombe taurai mamai sema tichikombe abuda mutende vakadzi nayo mabhurumu muvakuruma muna bhurumu ndakatarisa mambo pamusoro emambo handina kuriona hauna kuriona bhurumu handina kuriona mambo handina kuriona mambo mutemo ngatakutora mutemo wevanhu vatema pakurarama unoti kudii pakereti yevakadzi nevarume unoti sanganai pamusoro idare pamusoro emambo matoiletsi aya zvaakaita ngati unanga ati mutemo unoti kudii wenyika patoireti yemadzimai unoti hamupindi unoti hamupindi magona temo iyeyu basa pavo vanokiwa patoireti nyepe ndipindure wega matoireti akiwe here akiwe mambo naye amai matoireti enye akiwe anokiwa usiku akuti haakiwe here matoireti anokiwa matoireti makiwe varume wakatora pamusoro pindura zvina kufusa matoilets aya anobva akashama ngati makiye varume wakatora kupi pamusoro edare pamusoro edare iwe pindura zvakubvunza ndikuzvinzwa mambo unotanga kupindura mubvunzo makiye vatoreti vatora kupi ivarume varume pese panga pakashama mambo pese zuva iroro panga pakashama ese anga akashama asi anombokiwa anokiwa kana achinge aita dambudziko rekungoti azara mvura anogona kukiwa saka musi uyu angaita dambudziko that means anga akakiwa kuti mvura yaida kupusha makanga maita dambudziko amai batei iyo munhu pamata dambudziko mvura yaoda kupusha yabuda kudambudziko saka that means anga akakiwa uyebereba kana akazara matoireti kana akazara matoireti anokiwa matauro ari kuita murume uyu chete kuda kuti atizenya wakagona kutaura munhu mubudirira ende pakatozopinda mumwe munhu mutoileti imomo akaona musina mvura ende ndobva patotumwa futi mumwe munhu unotsvaga mabhurumu akabuda futi nemabhurumu mangani maviri ndatinini kana dambudziko ranga riripo aipa wakakiwa saka aina nopusha unoshanda here kugeza matoireti pamusoro emambo ndipindure tanopedza nyaya yako unogeza matoireti here kwete hongoro kwete waida kuenda mutoireti waida unoite usiku pane zvinhu zviviri waida unoite ndada unoita weti mambo wakadi zvaunoziva matoireti anozara wakadi kumira nemadziro andikubvunza usiku hapana rikutiona this is 12 o'clock now it's 12 o'clock ngatiyeerere vanhu
I12 o'clock usiku kana iwe waiziva kuti matoiletsi akameswa zvishuwa matoiletsi aimeswa wakadii kumira nemadziro nokuti wechaingonyungura pasi mumba make futi hamuna bhaketi here wezi mazaona yararai patakavabvunza kuti bhurumu mairitorerei muchienda naro kutoileti warungu waiti zvonanzi ndaida kugeza hauna kumbotaura nyaya kuti zvaita orit pawakadzokera kumba mai tiri kufamba neavo pawakadzokera kumba vakanga wageza here havana kugeza endai apa baba tisapedze nguva sumuka ime inononyora amai amugara endai apa ndikuru endai hamuna bhaketi ramunoita chemo ataurai nyama musake ririmo amai garai garai pasi ama garai asati apedza iwe wapedza misei mombe iyi akarara aiasvinaroere budai nyamapedza kututa chako akamai ane nharo vadzoka naye apo kuti kanaka patii amai ava temo batai amai ava tikurera nzenza dzakawanda mabushu dzakawandisa ndoda kuti mubhadhara amai ava imi hamuna bhaketi remukai hauna bhaketi rinemo udondoratidza chiwe chini uyo ndasina kufambira kuita weti vaisirei mamai ndoniti ndarenda kutoileti ndadhondo isirai mombe ruko isirai amai avo mombe imwe chete nembudzi vabhadhara amai avo takaragidza vanhu avanoramba chinyika usarwadziwe shamari uyu anongokupa mombe 4 dzavo iwe ukadza kongumuda ngaatsvage mari yake yemombe nembudzi kaabhadharani maya muchaizokuya musa mwana nemurume mbodzi kana makuda zokupinda mubhawa siyai tikupe matrausi tinawo maskin tit mandigumbura ini toda unhaaagarapo sumukanosaina mudzimai mama unozvidana kukurumidza zvinhu zvenyu muda nekukurumidza unozvidana shamai ndimwari zvake rukuzvinetso pakutoseka unoza muisire mukadzi yemusi wa14 tisangane pano musi wa14 wakabata zvinhu zvavo nekuti hazvinhu ndoda mari handi munhu ini mari pano vaisire mombe ipapo $300 $250 mombe $50 mbudzi hazvinei newe tisadzipindire uyu kumfukuro mudzimba nevakadzi muisire mbudzi imwe chete mombe imwe chete 350 mombe 1 moisa mbiri zema 350 mbiri zema 250 kadzidzi kuti achokwadi ashikorera kudhara unopinza nzaraumba siyana zvazvinezvi yenyu torai mari mukudze kuhama dzenyu dzidyo kana kutovhura takshop azonochigure chekabhatira takshop takshop ngaivi ndapedza kamwana wamai anokupa mari yako kutanga musi wa14 imi mamaisiyere nazvo kana zvikapinza nzara yenyu idyai mari munodya mongosukoma pulesi moti mari yendokwa yakaita nadhirangana chikafu kana achida staire iwe nokuti ndiye azvitanga mombe ze250 ndezvekutanga $500 unoigona here mba musi wa14 totambira musi wani swa 29 na 30 saka aiwa musi wa14 ngaamani ane mari uyo ano munhu anokumbukira mukadzi womunhu andone mari amai amene zvenyu musi wa14 anoisa $500 ozopedzisa after mupa 2 months opedzisa ndapedza lero ngatisangane chimwe chikamu inotora mumwe ndokugogodza chiti brenda mabhunje ndevechiya vanyaya yavo ndei maschool fees